ropafadza vanhu vake. Uzandikasvika pandinzwe mushe manje. Saka ndisingapindirane neprosperity inongoparidzwa iyaya kungonwa guta kambwa kana kuti musimbodhiya. Sorry. Mamwe zvichaenda kune vanhu vakati wande. Iya haisi prosperity. Any prosperity shamwari isina history ye giving, it's unacceptable. Pamwe uri kutengesa kokeni. A real prosperity in a history yekuti ndakatangira apa ndikagovana naMwari, tikavaka church, tikavaka imba yamufundisi, tikazodai takatangira apa, takatangira apa. Haifune ngotanga chete uchi no, because of the kingdom of God. Right now I've got more than enough. More than enough. You don't see more than enough. Murukuzvinzwa here. Saka ndo vanhu vokuti mukaona budirira vaya mangwana munomona kumapepa. Munomona kuti akaita anonzi mangwenja. Akangwenjura. Munomona kutonza makumbo semunhu ari kutamba muchongoyo. Chii chaitika? Chakadya chamuka. Tinokurudzira vaKristu veZaoga Forward in Faith vese vachazondinzwa kuti a real Christian, mutupo wa Mwari chii? Anoziva mutupo wa Mwari. Imi muri pano ndiani? Ndinokutenderai kurotomoka. Mwari ndibaba. Unoziva mutupo wa Mwari ndoupi? Unoita elder usingaziva mutupo wa Mwari. Mutupo wa Mwari anoerei? Giving. Wow, mutupo wa Mwari chii? Bible inoti nokuti Mwari wakada adana kumirira pakuda akapa. The character of God is the character of giving. Kusvikira pakupa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwoga. Now Abraham, munoona 3 areas dzaakapasa. Number 1 was obedience to God. Mwari akati bva uende kunyika ndichakuratidza iyo, ndichakuropafadza, ndichakuita rudzi rukuru, what mapromises. Nokuti aiteerera Mwari achibva asumuka achibva atanga kuenda. Akuenda verengai Bhaibheri mushe. Achienda kudaro ukaverenga pachapter 14, 13 munonzwa Bhaibheri chiti akaenda naLoti. Mwari akavaropafadza. Vakasvika pakuparadzana nekuti upfumi hwavo hwanga hwakawanda. Akona mandinzwa. Vabva paya mukaenda pachapter 14. Iye akati Mwari ndichaziva sei kuti ichava nhaka yangu? Achadya nhaka yangu ndiani? Ndeuyu here uyu? Mwari akati kudii? Akati atitaure pasina vhura muromo. Ndoda sheshe yembudzi. Verengei mushe Bhaibheri akomana. Riverengei mushe. Mwari chayakaramba kuti atitaure pasina vhura muromo. Pandiwa chipo apa. Uri kumuona manje. Tapedza paya Abrahamu wapasa ombodzingirira makunguwo achidini, handida kupedza nguva ipapo. Then from there tiri kumuona the same guy. Mwari akutaura imwe nyaya futi kuti chamwari uya kuno. Ndoda kutore mwanakomana wako uyu mumwe chete ega uende naye kugomora ndichakuratidza umuite chibayiro. Mwari akachinja akati Abrahamu wapasa maareas yese, but ndichada zvipo zvemakondobwe, ndakuda munhu. Book wrote God tested Abraham. Saka hakuna anofanira kuinjuya maropafadzo aMwari waAbraham asina kupasa matesti. Akatestwa Abraham akapasa. Comrade. Saka muchiona nhasi noti muchechi tine madzimai vane mhanza nokunamatirwa. Angoya akati ndine kunzwa zodzo rokuropafadza mari iri pana pavamanya vaainwa. Mwauya onda kusvika vakadzi vakuita mhanza kunge varume. Huku dzakuvhunduka kokokokokoko kuti mukadzi kuita mhanza kunamatirwa nevavhangeri vanoenjoya kubata musoro yavanhu vachifunga kuti makomborero anonyanya kuturikwa pamaoko pamusoro. Read your Bible. Ndinopesana newakawanda ini. Makomborero echokwadi anonyanya kupa. Munobvisa taiti yake kuna Mwari. Apedza ngaagovane naMwari. Pane kugovana kwekanzacho kuya kwakamboitika rimwe gore kuri kubhindurako kuti vakadzi vese bhindura yese eBheni neRuro kunganza anzi ngatite 10 cents kutengera mai Kapandura dress. Indakaudza kuti get away. 10 cents mfunga kuti mukadzi wangu wekanzato. Turikureva kuti pane zvinorwadza kuti neshereni unobudisei. Ipapa mukasirwa nguva imi akandima elders acho munomira mberi. Haleluya, nhasi tautaura noda kwaEzekia.
akatendukira kumadziro akatendukira taneta na Ezekiel mubhaibheri tiri kudawo pachechi penyu anotaura kuti mwana wangu akanga afa ndikauya panapa ndikanamata Mwari akamutsa pakanga paitika chakati ndikazembera chidhina changu chandakaisa panapa Mwari akazviita. We serve a living God. Endai munoudza vanhu chokwadi, regai kuwanyepera nekuti hamusimi Jesu wavo. Vaudzei kuti varume hapana kubuda apa kana tisina kupa. Zvikuru sei chinhu chinonzi chechi chinokosha kuchivaka vakomana. Hakuna akavaka chechi akaramba akadaro. Never. Inini ndaa bishopika. Mtekwa wereshengwe. Ndingadai kutaura kuti ndichingozunza madumbu kudai ndikamira mberi ndiri kuona makomborero. Hallelujah. Ndikamira kudai I'm feeling the power of God. Asi ndakazwa kuti kuzunza dumbu hakunzi makomborero. Makomborero anouya nokupa. Even today I'm a bishop, but I'm still building churches kuma rural places. Tinoenda na manager wangu uyu kuendesa cement. Ndakatenga marori angu 5 tani ne 1.5. Yatiri kuitira kuti kana tikatenga cement tinotakura. Mwari akatikomborera necement tinotakura. Munhu akandipa cement tinotakura kuendesa. Kunovakira chembere kuruzevha. Ko imi vari mutauni munokundikana sei? Imi muri mudhorobha muri kukundikana sei? Pamunopindira nga ndinokusekai kunyeperana we must raise the standard. Uku toilet hamuna, muri kushandisa latrini. Kakori kagomba kekuti unotanga wachonjomara unonyatsonangisa kuti risaende padivi. Roti choki paunosimuka kudai 4 meters usati watasuka netumisodzi kwakutoburira katishu kuti komagashi arufu eretaiwa ndikubva muchimbuzi. Istandard here. Vakristu vangu imhandisekesani caps. Saka tiri kukukurudzirai kuti makomrades, kana muine big day, be serious. Amen. Naro. Amen. Ekona kuita zvekutamba. Pane dovi apa. Ndoda kukuudzai kuti hakuna inonzi special time kuti haizvoti ani special time. Ipi? Hapana. Izvo 2023 ndine vision yekuti muzarabani naMwari waEzekiel ndoda kuichinja. Ndiri kuvaka ma 4 bedroom house ane insult. Ndinoda kuisa church, children's church, pastor's house, ne main church. Regional pastor anifana kuwa nima office 4. Ima msati maane office. Asiendai panonzi power daya kunoberekwa comrade caps. Mfundisi wangu ini ndikamdoma munomuziva anonzi ani zviya mfundisi Makwanya. Makwanya. Anonzi Makwanya akabva paamfiki nezuro watinotana mafike zuro. Ane office imi munairi. Ane 4. Anoti checha pambi, children checha pambi, 4 bedroom house rake mbi, 4 offices. Gazebo pa side. Impenyi pane gazebo. Saka azvisi kumwe kwese zviri mumusoro umu. Inonzi standard haisimudzirwe pa program. Ma standard emazayoja mazuvano. Program excellent. Enda pa chechi pacho. Mutoilet hamuna kana chihuri. Zvinoita $4. Unotogara pachemba wakatsigirwa kudai. Ungazvibatsire sei wakati. Asi every week kune seminar ima standard. Rega yati nyarare sana caps. Ndinozonzi tinotaurisa. Asi unzwa ndiromboseka ndiri ndega mbamu. Kumburuka pambedha kuti Kapandura. Ava vafana ndinofunga vakura pa generation yeBurongo, yeMusimbodi, yatumbwa, yeguka. Saka uchi hwacho unombopota uchivarova kudai. Nokuti standard comrade. Unoziva inonzi standard. Saka imi kana muchipindira pasi pemuti zvechechi standard regai. Uye tinokumbira kuti musatomboenda kusemina ima standard. Nokuti imimi newe kumasowe hamuna kusiyana.
Saka imetoita kuti isande pasoweredu nezvimachira zvenyu mungo kana mazova akachechi yamira pakuti mbi mutaura zvemastandard. Ungataura zvemastandard ukiudza vakapandura ngavauye vagare pasi vatudze vetiwatiche mastandard. Munotichana mega ini mukandiona munonamata kuti avinge inesta raJesu ngavhure nokuti ndikangowana 2 minutes ndosenda kukuvadza muri kunyeperana mastandard aya. Taurai kuti tiri kuita chisemina chokuwana love offering nokuti hatisi kumaona. Ndakaenda kumwe kuchechi kwandakanoparidza muchimbuzi hamuna lowo kushamwari. Ndakarivhara kudai ndagara patemba mhepo yakati fa rikavhurika ndikasumuka ndakashama kuenda kunorivhara futi. Asi chinzwa chirungu chinotaurwa ipapo nosing brigade. Varume kana mafunga kuvaka mirai sevarume. Anditaure zvakawanda kana mafunga zvekuvaka be real. Endoda kukudzai kuti chechi haivakwe nevanhu veseka. Aiwa, pane vanhu vakasarudzwa kuvaka chechi. Amen. King David aida kuivaka, Mwari akati wakata musoja kaiwa ukadeura ropa rakawanda, asi mwana wako Solomon. But tinomunzwa achiti ini zvandine pfuma yangu pachangu ndakaita set aside matombo, goridhe, silivheri zvokuvakisa imba yaJehovha Mwari. Danga asina vision yokuvaka paya paya aiti hallelujah somebody. God forbidden me to build, you know what I mean? Yeah, I hand over everything to King Solomon, my son. But akati inini zvandine mari yangu pachangu, Mwari haangarambe. Aramba kuti ndive administrator, but mari yangu unoida akaendesa kuna Mwari. Saka kune vamwe pacheche vanogona kutaura but vasina mari. Ndopedza ndichikuudzai kuti muZaoga mune vapfumi vatatu. 1, kune vapfumi vekumusha kwavo nevana vavo. Vapfumi pachechi pavo. Kana chiti pachechi kumba kwavo nokuhama dzavo nokuunza mota dzinoshamisira pachechi kuti mimuone inonzi bringing. Akubringa ndio chirungu chacho chiri right. Vari kubringa kuvaona. Kana mukasira mukana munoona wasimudza katrauza kudai so kuti hallelujah. Yeah, we are walking in the kingdom, brother. Kana ukaona usina kana moto inokumeso, you are not in the kingdom. Ukaona uchawa zvekudya, you are not in the kingdom. Yeah, dzao ndedzekudadira vanhu. The first category. Second category ndi avo vanonzi navanhu havana mari yakakwana, havasi vapfumi vari pakati nepakati asi vaine mari yaMwari. Saka ndino respecta vapfumi vane mari yaMwari, kwete vane dzavo dzekuenda kuhotera 7 days kukariba, kukwira ndege kuenda kusocials hazvina kushata. Ini ndine mari dzangu kukwira ndege kuenda kuDubai 3-6 weeks nefamily kuholiday. Imi motanzi kuti nembinga panapa. Asi kuchechi mukati kuda sagare simenti. Antaura kuti ini ndiri kupai sauti yemabhirida. Kusimuka murume mkuru anondevu akakwira ndege kuti ini ndiri kupai sauti yemabhirida. Yes! Inodiwa sauti ndindokupai. Mukaona ashinga antaura brick force anoziva kuti 22 meters $50. Kuti brick force yes ndinokupai. Achibuda kudai so imi mchiti kwauya mbinga kwa ava havasi vapfumi ava. Ndoda vapfumi dzinenge chembere dzangu dzekuchawarura. Kwandakabuda musodzi ndasvika ndikati hapana chemahara tiri kushingaira but mwe nomwe ngaone chekuita. Akataura 20 yake uchiona kuti ndemoyo pamoyo. Imwe yakasumuka yakati ndinokupai 50. Payakati 50 nine mhere 50 US kwete 50,000 $50. Uchiona kuti iri kubva pamoyo. Yapedza yoti saka kuti ikwane ndingade kutengesa mbudzi ngani kuti 50 ikwane. Kwakubatsirwa imwe yakati 20 ikati ko huku pangabude ngani. Indikati dzechikaranga mbuya dzechivanhu idzi $10 1 ihuku 2. Taura mchechi kuti ndakataura mari yekuvaka chechi ari kuda huku. Uyai ndine 2. Uyai nemari. Ndoda kuwedzera kuchechi yedu kuti ipere. Munomuti murombo uyu mupfumi ane yaMwari uyu. Nokuti ari kunzwa mutoro webasa. Ko ava vekuzotiratidza kuti takatenga imwe nyowani kubva imba imwe chete nemota 2.
baba ndiwanitanga mai ndiwanitanga kutungamira nevana neavo ivo vozoya kukuratidzai kuti ana Pombi adonhana naZuze nana Kabiasi mukaona masvika patiri apa munenge mafamba hativhunduke nezvakadaro. Tinorespekta munhu ane mari yaMwari anogovana naMwari kuti Mwari akataura anonzwa. Amen. Muranda weshoko. Amen. Amen. Saka ndisingade kalanguage kakang'ora kemuHarare kuti vakamira kudai tinogara kunogara vanhu. Ipapo vachisimudza kadititi kunge huku yaurayirwa mueni. Munogara kunogara vanhu. Who told you that statement kuti kune kunogara vanhu nekunogara mbudzi? Kutuka kwakaipa kaikoko. Kunogara vanhu ndekuya kune vanhu vokuti tikati ngativake ane dhora rake unouya naro, ane 1000 unouya nayo, une 2 unouya naye. Indoda church munamato wangu. Sezvatakaita pane imwe church musi unoyu takasvika tikati right ini ndiri kuda 10 vanondipa ma 1000 pano 10 pachurch shamwari 10 vemathaza 10 ndakakundikana target but ndakaona 9 vemathaza ndikati right kuda 20 vantipa ma 500 vakati mudungwe kunonyoresa mari yataida apa taingoda 30 shamwari. Tichida 30 kudai ikawira mari haitaurwe kainumutsa godo. Hatichakuudzai takaenda kusingaendeke nemari yavanhu tichitaura project yedu ngatipedze. Saka tiri kuti imiwo kwenyu kuya ndimi kamune zita ka haleluya yenyu inoti Ezekiel Center and Ezekiel wacho hasi munyimi mupi. Vazhinji vane vakadzi muno vakarorwa nababa Guti, vazhinji vane motikari vakatengerwa nababa Guti, vazhinji vane machechi vakavakirwa. Aiwo tibvunze isu nababa Guti nemari yavo yavanenge vakomborerwa kudai kusvika 30. Isusu baba Guti ukavapa mari havadyi vanoendesa kubasa raMwari. Hatina kuparidzwa nezvavo. Takaona imotangani ministry yeZaoga, imotangani maministries masimu what you name it, dzimba ngani dzakatengwa kunze kwenyika nababa Guti. That's why God is blessing our father. Ko vanoti like father like son, like mother like daughter. Ko iwe usingadonhedze kana munhenga kana kupa bag resimendi ukaberekwa kupi wakaturika maoko na Bishop Muzhanjere kana kuti Bishop Musau kana uri mwana waGuti ndio usingafane baba wako. Wakambona munhu mutema anobereka murungano muno yakaita se nebvudzi refu. Kana wakati mwana waGuti atikomborera atipa murungu pana vanhu vangatende kukomborerwa kwakadaro fanana na baba wako. Saka ndopedza ndichiti varume andei pa big day redu mwene nechipo chake andimboda kukunyeperai. Ndakuudzai kuti kunyeperwa kuya kuti ichi iye zvinozvi ndine ichi hatigone kuita ichi ndine ichi. Isu ana Kapandura takanamatira dzimba dzakawanda, tikanamatira mota dzakawanda, tikanamatira vakawanda vakomana. Hatide kukuudzai tingakuvhiringei musoro kureva kuti chimwe nechimwe chine chachakadaidzirwa. Saka encourage your members, tell them kuti kuna Mwari anokomborera. Handide kukunyeperai, kuna anokomborera. Mwari akanditendera ndinouya ikoko handiregedzi. Ndingapfurwe naRenard Shakata akaimba achiti dai ndiripo paya ndaiudza hama dzangu dzese kuti uyai kuno kwaita dovi, uyai munombore. Indiri kuti vese vekuEzekiel Center uyai munombore musi wa23 uyu kwaita dovi apa. Ndine moyo wakanaka ini ndingataure semwe murume ainzi Paul Mukondo akati upenyu hwenyu idambudziko remoyo wangu. Ndoti kwaita mari breakthrough iripo apa. Ivake imuone kuti ngwi ipo papa. Kuna vanhu vamaitarisira pasi wa going to be shocked. Vanenge vaisa mari yavo pana Mwari. Inini handina nharo naMwari ini. Handina. Mumwe ndakamudaidza zvenharo. Iwe toda kuvaka kumukumbura. Ndiri kuda undipo simendi. Akati baba ndiri kuvaka imba yangu. Ndobva aenda kumba Mwari akataura naye. Akauya pano akati baba uyai mutore 100 bags dzandakatenga. Tikatsvaga rori tikanotora 100 bags. Anzani uyo womutown muIndia uyu Muhammad 100. Ndobva dzauya tikadziendesa kumukumbura uku.
ndichingogara pamukumbura kuti pfa yandipa 100 ndikawedzera 2 kuisa muyafamba ndichingoti bvu makomborero mastendi matatu icho akasvika panapa akalidza bhero ndikavhura gate ndakafunga kuti kwauya minista mwekomrade wangu pandakaona iye achibudamo ndakashatirwa ndikati mfana ndiwa ndikuvhurira door zvikanzi ndiri minister of religion ndikandafunga kuti ndishefu oya kuzondiona hakuna muri kuona mwari haadye chemunhu chaunodyara unokona Amen. Amen. saka toda kuudza vatendi venyu kuti uyu musi hausokutamba nawo uyu hausi musi wokunobata maoko munhu akafa 2014 sekuru wako kutiza building kuti takumbonobata maoko kumaramba pfungwe rufu racho vakatovigwa kare kamuri kutaura 2014 kutiza kupa kugoya vamwe vatinoseka vatosangana nokubhindura kugomoko zuva rebig day havamire nevamwe vanenge vachingoti shimangali yavo to rukototototo chekwe uyu haisiyo mari yatiri kuda tangai mabatana nevamwe mubviso yamunokwanisawo kana dhora renyu mozonoshumandaiza mushe isu tinoona mataka isu tiri maprayer warriors ka but ati tinotanga tapa tozonodi very simple example hatina mate kuti tiwane kutenda handiendi kuprayer band kuti ndotora kutenda bible not faith cometh by hearing what the word of God ndinofanira kutanga ndane kutenda saka ndinoenda kuprayer band nokuti ndava nokutenda bhuku roti chinhu chipi nechipi chamunokumbira tendai kuti machigamuchira muchava nacho saka muchiona vazhinji vakaenda kubhindura kwako yaMwari ndauya tsuro yenyu imbwa chaiyo nyongorosi nezongororo rinodya ivhu iro bhuku richiti vakamugamuchira akavapa simba ende handivarambire anoti akanamata kudai akatsindina maziso anoona riri zongororo rokutendera utano handisi mwana waMwari chirega ndiudze Mwari zongororo renyu rauya saka regai ndipedze ndichiti hapana breakthrough yemari nezvakawanda inobvisa kupa ukaona wabirwa kupa wakuvara haupabude apa inini ndini mufundisi I think you know me very well vamweni ndakakurerai muri vakomana imi asi musaudze vafundisi wenyu munovhikitimaizwa saka handiparidze zvandisina kupa